Who is the next president of Zimbabwe? Right, mure Zimbabwe ndadzoka zvekare pana pa channel yenyu ye Clean TV. Mazuva ndarega vana kwanda ngachindibvunza kuti iwe shamari wakazvitarisewo ndiani achaita president munyoni weZimbabwe. Because mazuva ndakaisa vanhu vaifambisa nyaya dzakasiyana siyana. Propaganda after propaganda, news after news, dzechokwadi after dzekunyeba. Vanhu vaingotaura zvakasiyana siyana zvotaura zvipere vamwe vakati aiwa izo so ngati kumira kutarisira zva new president weZimbabwe because vati vari kuda kumborwa imwe third term but vakazobuda nezviro vakataura kuti inini zve third term andina chekuita nezve third term asi zvandikuda kuita panapa ndezvekuti inini ndirikungoita basa semaitiri angu ndinotedzera mutemo kana ndichinge tapedza pangu ndobva ndasiya mubvunzo wapo manje ndokuda izvo ndokuti Zimbabwe ine ma vice president too vachiwenga na uya uya anoitwa Kembo Mohadi zvichakadaro zvekare kune rimwe team rekuti vanenge vane power kana kuti bose kazhinji kacho zvinoitika munhu anogona kungosiya success atright ningi ndiye akusara achikontinue no president anobva asirwa munhu iye so panapa zvichikuitika ndiye kuti palistra chipanana vakawanda kuna na Sidney Sekramai kuna vakawandisa varimo munongoziva muzanupiyefu kubva kwaitawo futi team reopposition vanenge varipo futi vachiuya zvine power ukataza maprofits akawanda pane profit right 2028 it's a final ngirikini kubvira kudhara vanhu vaingotaura kuti 2018 zvatoita 2018 yadarika 2023 yadarika vavo 2028 vanenge vachikupromisana vakati pamwe vakomana veopposition ndipo vanenge vachipindawo but panapa mubvunzo uripo one wandakabvunzwa ne one of my followers panapa zvakanzi ndiani ari kuzoita next president weZimbabwe after president Mnangagwa vachinge vazosiya pavari kuzosiyira ipo pavanenge vakuda bose kana kutarisa futi apa vakaona 2028 kavati pakuzwa ku president pa 2028 pacho kune imwe slogan yanga iri kufamba kanyenzi 2030 but ayo iyo it's a topic for another day zvanhasi muZimbabwe nda kudzosera nyaya yako because this question ndakaibvunzwa ndakati regedza ndichazoiunza ndombotaura ndombonesana nevanhu wakazvitarisa iwo Who is going to be the next president of Zimbabwe?